kana ndakakurora uno mumwe munhu wawaendanana naye handiri kana tiri panguva yemukati usandikombere munhu wakamudanana naye pinda mumbadi unosvika mumba munodzimai semudzimai wakaroora mudzimai wangu ndinokuda handikurore handikutuki handiri tapinda mumba zhozho yedu izhinji iri mumba kunyarira kwese kandaita kweso iri mumba zhozho tapinda mumba isiso hapana pandoisa musoro pasi kana kuti unzi wapinda mumba urikuita ushungu nomudzimai musina kupopotedzana nenyaya yemunhukadzi tapinda mumba metiri pachikafu chokuti tidye inini baba chinongobikwa zvimwe zvezvo zvokungofanana nomupfudzi wemombe ndiri murume wako here ndikutengawo sezvinoitwa pamba panapa handireka madzimai mabikira maita mundoti ndidyewo kana zvakadai ndojera munotepura sei ini ndichitengawo mudziyo panoshanda pandinoenda ichokwadi here ndinopindwa kuti mudziyo iyi ndakaitenga yakamirira vaenzi inini ndopindwa mupureti yeplastic pamusoro emakurukota pamusoro evakateerera ichokwadi nhau ndakakwira pamusoro paSimeon Kagona kuburikidza nemagariro. Ndofunga chekutanga baba vangu vakambomukwirira ndabuda pamba pavo vakakwira vakati mukwasha uyo ndipe pfuma yangu. Ndofunga zvadaro zvepfuma iye yabviswa inini ndakanga ndisisagari kumba kwake nenhau yekuti akanga asandipindire pamba kuburikidza nekundishungurudza kwaakanga andiita. Ndobva adzoka futi ndobva tawirirana ndobva kuti tichingowirirana tichitegaregai tichidzokera kune vabereki ende zveshuwa akadzoka kune vabereki akakumbira akati baba ndakuda mukadzi wangu. Ndofunga zvadarozve akumbira kudaro chokwadi vabereki vakabvuma vakati sekuuya kwawaita mukuwasha vanhu vanoregererana isusu hatina chimwe chatingaita asi takukuregerera kuti uidzokere nemudzimai wako. Asi vakamukomekedza vakati asi kana wadzokera hatidi kuzonzwa zvimwe zvinhu sezvaimboitika pakutanga toda kuti munogara zvakanaka. Zveshuwa uyo akauya nasahwira vake vakatenderana vakati aiwa tinonogara zveshuwa zvakanaka. Ndakadzokera ndakarima ndarima Simeon Kagona ndobva anotora mukadzi anove wandikamboya naye kuti mudare nenhau kuti akanga andinanga uroyi anotora mukadzi wekugara kwacho kwakashupa nekuti mukadzi uyu kugarisana kwacho unoti ndaigara ndichibvunza nditi ko ndo zvinoitwa here kana madabarika baba andi kana madabarika ndinozoti imimi baba ndimi munototidzoredzanisa kana watora mukadzi ndionotomutsura kana asvika pamba kuti aiyo munofanirwa kuyanana munofanirwa kuwirirana notitozoti vanhu kana vachikonzana kunzo vanoudzana mitemo vaudzana mutemo togarisana mune zvakanaka. Ini handina kumboramba barika asi nhasi Simeon Kagona ari kutaura kuti inini ndiri kuramba barika hapana pandikambobvira ndaramba barika. Zvadaro zvinofunga ndakauya nemumwe wangu kudaro ndobva anzi abvise mbudzi 4 mazuva ndofunga akapfurikidza madebt collectors ndobva auya aenda kumba ndobva atora mushini. Saka ndofunga nhau iyoyo iri kugara ichindishungurudzisa mumba ari kuti ndoda mombe baba vako vakandiendera kudaro vakanditoresera mombe yangu ndakati ko inini ndine here saka mamusingade kuroora here maida kugara neni ndati ko inini ndine baba here kuenda kwaita baba kuno mhangara saka maida kungogara neni mahara here baba ndivo vakakwiriro vakati ndo pfuma yangu nhau iyoyo inogara ichinzi wakatoresa mombe yangu pano wakatoresa mushini wangu kuburikidza nekupopotedzana kwatikaita nemudzimai wake. Saka ndipo pandikabvunza ndakati saka muri kudawo kuti kugarisana here muri wati saka muri kurudzira kuti tigare tichiita mhirizhonga pano nokuti imi kana muchitaura kuti iwewe ndiwe wakatoresa mushini wangu ndati ini handisiri ndakaita mhosva asi mudzimai wenyu ndiye akaita se akauya akandidena ndakazvinyararira imimi maakutomukurudzira ndofunga ndabva kuno kudaro nyaya haina kuperera ipapo. Tadzokera kumba kwakaitika chiitiko chokuti mudzimai wavo womudiki akarwara hatinzi musoro. Ini ndakatongoitawo zvekutongonzwawo handina kuudzwa kunzi ari kurwara nemusoro avo vakamutakura vakaenda kumuprofita ari kudhuze nenhatezvara vavo vaenda ikoko ndofunga vadzoka kudaro ndobva vagara kumba kwavari kugara nhasi. I'm sorry. Yeah, I'm going to say this.
panapa claim iri kuti uya undibudire pachena zvakanaka panguva iyoyo ndofunga pakaita 2 weeks paitika mhepo iyoyo yapinda mumba mangu ichinzi mudzimai abatwa nemhepo. Murume akaita 2 weeks asingapinde mumba mangu, asingadye chikafu chomumba mangu, ndobva zvapfuura izvo. Ndiriko kuPlaza ndakatosvika nezuva. But haasi kupinda mumba mangu, ane 3 months asingapinde mumba mangu. Saka unotambudzire pachena kuti sei achiri kundida, achikuda nezvangu here kana kuti haachada pa3 months. Ndikuda kwaungagona ndikuda kubvunza mubvunzo kuti nyaya yataurwa naadzimai vako hungu here kana kuti kwete, kana chava kunyepa here apapa hungu here hakuti mupinduro tisati taenda mberi nyaya. Nyaya dzaita mbiri ndinoda kupindura marvewa zvakafanana neyekuti panzwa mubvunzo wangu pavataura zvavataura ihungu here kana kuti kwete, chete ndozvanoda kutanga kuti ihungu ka ndozvatinesingoda tichiita. Saka achinyatso kutsanangurira chinzwe kuti chii kumboitika pamusoro padzimai vako vauya vachiti vanda kuti uvabudire pachena kuti hauchadi munhu anenge akaenda murume chino anenge akuona manje usingapinde kuda kuti ndosaka wati udibudire pachena budai pachena kubuda kwangu pachena kwangu mukadzi wamunomu asi kava nenyaya vari kuitaurwa vari kuti vasikuenda mubaba nokuti kazhinji kunonzi kudanana hunge uchindewo mumba memunhuwo nemukadzi wako chikudikiro chikafu uchiraro mumba muna adzimai vako zvinezvekura kuti hakuna mukadzi uyo akainga ivi zvinewo hausi kupinda mumba mavo make ndozvakutaura pane nguva yakati 3 months achikuona uchifamba padandara, achikuona uchifamba uchidzoka uchipinda muno mukadzi uyo make hausi kupinda chauri kuti unomudai ini ndizotadza usapinda mumba imomo zvakatangira papi madzimai vangu vanofana kubasa chakaitika mama mudzimai vangu shandi kutoti ndinomuda handina kumutuka ikukuzo yako samoni iyi zviri kutondishamisawo kuti samoni raziva rusvika guru kwamama asi sitiri aviri kumba kuti ndikwanise kutaura chaanonzwa iye semurume wake waakainda sokutaura kwamunikuita imimi hapana. Nyaya yakapinda mudare kumapurisa musi wa8 November. Yaenda musi wa8 November kumapurisa. Andakuza chandakatadza kumukadzi wangu. Tasvika kumapurisa. Mapurisa vakataura zvavakataura, tabvunzwa zvatakabvunziwa. Aibvunziwa mbiyangu kuti taura mhosva yekurume iri papi. Yaita kuti uziyawo musungise kubi kuno. Kwese kumashure kwese tasingatadzirana. Zimai akabuda pamba achiti ari kurwara. Ndakaenda kuchipatara. Mota yakafa zvayakafa isati yapedza kugadzira makanika nekuigadzira tinomukomana mwana wangu mukomana mukuru iwe chiperekedza hama yako ndakumbira mombe ndakukumbira kumundi ndakumbira kumundi chiperekedza hama yako kuchipatara kuwasiya pabhasi sopaenda kuchipatara kana vaiko kwachandifonera zvakamba sei ndofunga zvokuma12 masikati nguva musi wa8 November musi wakaenda kumapurisa ndakazomona meseji yopinda pafoni kagona kudiwa kumapurisa hatina kupotedzana mukadzi wangu hatina kutukanidzana ndati watiperekedzwa ino mwana indakumbira mumweni kushanda munda foni kudiwa kumapurisa ndobva ndaenda mangwana yacho ndasvika kumapurisa ndakati ndauya ndakunzwa nyaya yangu kuti yakamira sei shunguridza madzimai yangu akamira sei pakataurika zvakawanda mambo tiri kuti nemachengeterera mudzimai kumba ndopatakazvisvika kumapurisa nenyaya dzedza dzakuburuka dzimwe dzachendaimubvunza aenderana ko kuzodziramba sei kwendiwaya kunomhangana kuno kumapurisa hapana pakabuda pachena zamara mupurisa waya asvika pakutaura taurai nyaya yenyu pairi murume tobvurira dhoketi akataura kunga nyaya dzinenge nato tobvurira dhoketi romhosva ari kukutadzira nyaya yakabuda ipapo haisi yangu handina kumutadzira kwandakaita nyaya yakabuda ipapo ndiye mukadzi yake ndedzakabuda kumapurisa ndakati kukaradza chipirani nyaya dzemukadzi yako wadiwa mhangarira mukadzi yako wacho tayatese kumapurisa kwacho saka kuda kokuti inini munyaya dzedza kumhangarira
kugara padhuze newe imhosva, kugara parefu newe imhosva. Ndozvapo kana ndoziva zvipi ndibudirei pachena madzimai vanokwanisa kubuda pachena zamapurisa akasvika pakuti budai panze mende kumukonyimukaazimuira ndau iripo kakuna, ndau iripo yauya nemudzimai wako auya nendau yekuti iwewe hausi kupinda mumamai mukadzi ndeyakauri kutaurei haasiri anopinda mumamuri iwe ndiunopinda mumamai tonyaya yauya nayo kudai ari kuti kakuda haasi kupinda mumamai tukanai zviri kuchitadzirana zvinogadzirira zvese kana usapinde mupavo iye ari yawakaroora kuti uri kumuda mukadzi usapinde mumamai zvinorevera ndomoti yawe ndepandatara ndakati mambo kusazopinda mumbadi unosvika mumba mudzimai wakaroora mudzimai wangu ndinokuda handikurore handikutuki handireka tapinda mumba zhozho yedu zhinji iri mumba kunyarara kwese kwandaita kweso iri mumba zhozho tapinda mumba isizo hapana pandinoisa musoro pasi kana kuti unzi wapinda mumba wakuita ushungu nomudzimai musina kupopotedzana nenyaya yemunhukadzi. Tapinda mumba metiri pachikafu chokuti tidye inini baba chinombobikwa zvimwe zvezvezvo kungofanana nomufudzi wemombe. Ndiri murume wako here ndikutengawo sezvinoitwa pamba panapa handireka madzimai mabikira maita mundoti ndidyewo sei kana zvakadai ndodira munote purasitiki ini ndichitengawo mudziyo panoshanda pandinoenda ichokwadi here ndinopindwa kuti mudziyo iyi ndakaitenga yakamirira vaenzi inini ndopindwa mupureti wepurasitiki ndataura ngenda ndinoda kuti taure ndopindwa mupureti wepurasitiki ndataura zvezvo nyaya iyi haiperei ipapo ndozonzi ndakufundwa natsano vanovatadzi ava manetsanena adzimai venyu kumba uyo anokwanisa kuudza ini somufanira kubvunza panguva ndofundwa natsano kutsano agara padhuze nesu tsano agara parani purasitiki ngara kutora ingi handiti zvandataura nomukadzi wangu kuti akwanise kundipindirawo sokubvunza kwandikuita inini hapanai ndozonzi ndakubvunzwa natsano tsano ndowapindura kuti inini zvamuri kutauridzana zvikwaniswe neni zvinokwanisa vana atete wapedza kutara kakuna ndopatoda kubvunza kakuna mudzimba dzese idzi dzakatakura nhau dzerudzivo asi vanhu vachirara vese iwewe zviri kurevere kuti nhau ipo zvairi kuita izvi ndo zviri kukodzera kuti usazosvika pakuti urare neadzimai avo chandozozviitira mambo hongu nenditadzani munhu isatadza munhu isano chandozozviitira inini kuti inini undizivewo kuti shwa ndiri murume wavo ndakagarawo parefu padhuze nevandiri kuda kuti ndinobuda ndaenda padhuze paipai imhosva ndaenda parefu futi imhosva nyaya yemabudiro yaiita mukadzi wangu andigone kumutsiura ndamutsiura inodzoka yonzi zvauri kundiita izvi uri kundishungurudza unoziza here kuti kunana kwamambo kana kuti mira kakuna uri kuzviona here kuti nhau iripo ndeyekuti chipari wakambochidzwa here kana kuchiona kuti chinofambiswa sei kuti chipari chinofambiswa unomazira udii ini ndinokoziva bevangu vangarakadzai zvavaiita hatiti vakaparara vanavo vese vaiva maneja sei panoda kuti iwe umire sekurume hatiti ungoni unofanira kumira nasemurume naye kakuna mudzimai wako unomuda imamai munomuda changamire denda ndisingamude panguva yese denda kabuda saka ndaida kutomirira kuti ndaida kuona kuti achaitwa matanho api kwemimba amai munomuda saka ndakagara pamwe murume muri kunzwawo zvaari kutaura ari kutaura nyaya yekuti munomupira mudire purasitiki ari kunyepa ndikatotenga mapleti edhaka ende ndinotopleti edhaka nepleti yesimbi mataura ako munomuda iye ari kutaura kuti
musi kufry mushe kubika ndinobika kutaura chokwadi. Oh. Inhawa yekuti pane bari zviri kuitika pabarika ndii pane rimwe side riri kunakidza rimwe harisi kunakidza ndo chiripo chete. Kubika ndinotobika zvakatonaka. Handina one day randati ndambobika chikafu chiri changu. Kaguma iwewe uri kuomesera mudzimai wako nenyaya yekuti hazvina mhosa wabikirwa zvinenge zvekumunhu shuya ari kutaura kuti anokubikira kana anga achiita zvinhu zvakafanana naizvozvo toda kuti azvigadzirisi chatoda kuti mbaini ifambe zvakanaka uyu munhu akainga iwewe ende iwewe must make sure kuti wamucertify mukadzi wako. Mukadzi akainga iwewe haana kuinga mukadzi muna wawo akainga iwe ndoimba hombe hatiti ndiye mudzimai wako mukuru. Amen. Ndiye mukuru here. Sofa bado ndiye mkuru. Ndiye mkuru akashara. Mukuru saka bazoya mungu. Aiwa saka ndiye mkuru. Ndiye mkuru aripo. Saka manje unaona kuti zvinoita ndezvekudai. Uya akambogarisana nemukuru. Akagarisana nemukuru. Ndakambogarisana naye. Makagarisana nemukuru. Mukuru akazosvika mukushaya. Akazongo ini time ndaigara mukuru time akaenda ndisi kutomboriko ndangozongoya kuona kuti asisipo. Asi makatogara mese? Takatombogara tese. Maigara zvakanaka? Zvakangofanana nenguva takangokwana nguva inoyi hatisiuziva tichi yakakwana nguva inoyi yezhizha kagona nditanga kundiharasa handingofona hembe ndichigara nemukuru. Hapana nyaya yakatomboitika ipapo ndofunga vakabuda vakanorara kwavakanorara vachidzoka akagona ndopakauya vakadhakwa kudaro nyaya payakatangira kana payakadii vakuti hanzi vakupinza inini muzukuru wangu mukati kuti pane mashoko mheno mataurirano avakaita yakabvarurwa vana varipo vashandi vese varipo. Aiwa tinombobvira taiendeserana ndakabva ndatouya nadzo. Saka nekuti ini changamire chandiri kuda ndechekuti munhu ngaasadaire ari muno mukati medare zvakafanana pari kuti takaendesana kumapurisa nditi handina kuenda kunomusungisa but kwanga kuri department rinoyananiswa vanhu harisi department rekusungisana ndosaka ndakati mupurisa akandibvunza akati saka uda kuti tiite seni murume wako uda kuti tivhurirane dhoketeri inini ndakati kwete handisi kuda kuti tivhurisane dhoketi but chandiri kuda ndechoti zvandatsanangura ndoda kuti tonoyanana tiri kumba. Mupurisa akati endei munogara zvakanaka zvechokwadi kaguna akadaira akati tiri kunogarisana zvakanaka tichidzokera kumba ndipo paakabva atanga kusapinda mukati memba yangu yemukati kana kubika kana chikafu chaicho ndiri kutoita kutosherwa chikafu chekudya inini naamainini chinotobva kwaamainini chikafu chishuya mumba mangu chikafu chiri kutobva kwaamainini zvokuti ndinotoita zvekutofona uya pamba pangu hasvike mwana izvozvo mwana akadara pasa panotori nedambudziko rekutokwidza everyday kunotsvaka baba akamuka mama ndakuenda unotsvaga tete ndinonzwa kushungurudzika ndine wani ndakazvitadza ndiri kunzwa kushungurudzika mwana wangu achikwidza everyday ndakati asi chandikanyanya mutadzira kagona ti ndagara panapa 3 months ndaida kuti atsvage pane mhosva dai ndanga ndakamutadzira ndakafunga pakaita vanhu vakauya ndakati baba mukuru pane mamwe vatinoti baba mukuru ndakati baba mukuru ndiri kunoti vakauya nenyaya yavo ini ndobva ndati ndakuchikumbira kuti muuye naye kagona titese tigare pasi titaure ndofunga baba mukuru vai vakaenda vakanovaudza vavaudza ndofunga ava vane kakutya kavari kuita mukadzi nyina pane kakutya kavari kuita nokuti pane musi watatanga uchikora 40 vakadedzera mwana vakati runyararo uya nebanga runyararo uya nebanga indobva ndabuda panze ndobva vandibvunza kuti runyararo akamuka here ngauye nebanga ndobva ndativapindura ndati runyararo kurumidza uite sewende nebanga una deti vako ava ndobva vati nhasi tanga uchikora 40 ndakati zvakanaka yakaguna asi nhasi ndiri kukwidza nemwana kupi kwanzi kuri ndonzereswa vana nokuti chirongwa choti hachifanwa kupota vana ndobva zvaperazvo mangwana ndobva kwaisungwa futi 40 ndobva taenda kunosunga 40 ndobva ndati semunhu wangu wandava kutaudzana naye nezuro akanditaudza ndobva ndati akaguna mwana ada kuenda kuchikoro ruza vakasunga chiso so vaisunga 40 padhuze neadzimai vavo vadiki
ndobva vaenda vanadzimai vavo vadiki vaizvanzi ndozvizoti vana vanga vadaenda kuchikoro ivo kana uri baba vavo vaitesi haundiudzi zvekuita ndikati ngoni nezuro taitaura zvakanaka wani zvikanzi nezuro ndakakuonera kupi kutoshamisika ndaitaura newe kupi saka inini ndipo pandoti ngavasadaire nhema tiri munomudari chadzokera uko vanogona kabuna shanaenda kungobatsirana chinhu chiri ndikachera kwamberi mukadzi kazvinzi wakapereresa wakanga une mukadzi auinaye uchiti ndiye mukadzi mukuru wakazinga wawana mumwe mukadzi wechidiki unoona fanike ndiye aso special unoona fanike ndiye anobika zvinonaka spirit kuti wataura nyaya yekubika zvinhu zvawatanga ikira zvaa pachenjerere ipapo ukagona kuti unogona kuzvikanganisa nokuti ufunga kuti iye wachenawo kuti ndiye special iye zvatondiratidza kare kuti kagona nguva chinjanisa uchawana futi mumwe pamberi apa uchapedzisira futi iwe wachapedzisira vachikuipira saka kana wachida chipari chako chipari ndikuenzanisa mukadzi mukuru anokosha zvikuru chaizvo haifanira kuti wamutora kuti zvaabika zvina kukuitira zvakanaka mukukukuira zvakanaka handiti wazvinzi ndosaka mauya kuno kudaro kuti nyaya tikubatsirei kuti ugadzirise chipari chinotogadziriswa vanhu vakawanda tese takakurira mazviriwana sekunodariwa nechipari vanhu vaidyirana sadza pamwe chete vachiita zvii vachichijana chijana saka ndo zvinhu zvatinoda kuti tikukurudzire kuti dai wagona kudaro wagona kubata madzina ako zvese zvisemo hazvimboitika zvese zvautoita ndoda kuti nditaurisa kutaura kwamaita iva vakadzi avazvire kuti ndotadza kuvabatanidza ndakavaroora vakadzi akaisa chivada pandakaroora nechivada dambudziko rakavanda kutanga ndichiroora mukadzi mudiki ndichimusanganisa newe handina kupiwa kodzero dzangu dzokuti ndikwanise kunge ndiri baba ndotonga bamba vachiranisa vanhu vaviri ari ana andikutadzisa nekutadzisa ari munhu kavakadzi vavaratidza right tiri kutangira toti nyaya dziri dzakabvira kumashure ane takatangira kumashure panova kutizvisvika patiri nhasa ndichazobuda pachena kwekupedzisira pano pasimba mudzimai wangu kuti anditeererawo kuti andikoshisawo kuti mumwe wako akamuroora ne anobva anesimba nako pekutanga ndakaroora mukadzi mudiki ndakauya naye ndakavayananisa vese vakadzi nasayo rawo anhu wavo anokwanisa kutaurawo nadzimai yangu ndi mhosva yandaparakaye vayananayo adzimai yangu musi wekutanga vakawirirana musi wechi2 vachiwirirana musi wechi3 vakadaidza sisi vavo vauya kumba vachida vatumwa nababa vanoreva atezvaka vakasvika kunodzinga mukadzi mudiki mumba vakadzi vangu inini vandaroora inini vachiwirirana ndataura navo kuti vawirirana dii ivo ndivahosi ivo ndivamenini amai guru vanhu vamukoma wavo akauya neshoko rokuti ndatumwa nababa kunzi mukadzi mudiki abude mumba momwana wavo ngaabve pari tsvaga kwekuenda kwamurojera kanoti atsvage kuenda kunogara pana pamwe pangu ii handiti ndadaro ndakati apaiguru zvamukutaura izvi ndiye ari babi uyu ari yako muudzise kutaura kwamukuita sei mimi kwamuri kuita kana mamuudza iye achaudza inini ndichamutsvagira kokuti aindinodii aindinogara ndinomusha vangu inini womukadzi wangu mukuru akashara unogara vanhu vangu ndovana 4 vakasara nomukadzi mukuru akashara ndakati mukadzi ndindamuroora zvandamuroora inini vachawirirana ndakatora mukadzi uyu akaenda kunogara navana kuimba yahosi vakashaya kagona ndobva vadzoka kagona mirairaungaende mberi nyaya yakareva ndoda kudzokera kwakuri inini munoziva kuti imimi edzisai pamunogona kuti mubatane namainini venyu mazvinzwa uyu munogona kumubatsiranawo ndina sekuru vangu inini baba wamai vangu vakarohwa vakabvazinui mukoma ndimwana womukomana mukuru vana sekuru vangu ini vakada kupindira vaigana amainini amai navamainini vakanzizwa josiya siya ndatungwa nemombe dzangu nokuti imimi mudhimi mato mudhimi kunotofunga kubatana muri mombe dzato mutunge uyu kana matoona mega muchitorwisana nayo mitu kwete kuti muonekwe muchinzi muri kunetsana nyaya iri kundiye mashanje amuri kuitirana nyaya dzeshanje ndo dzatiri kutonga mune nyaya dzeshanje saka zvoda kuti izvozvo zvigadziriswe zvinogadziriswa imimi nyatsoita yekuti muite zvinosotesa uyu muchinyatsoenda kuna amaini nevai muchitaura revai muri tu ndinogona kuti tareva nditi mumwe wangu achiri wechidiki anogona kudzokera bheki wototanga kutondiita seini ndinenge ndichiti ndoda kutobatanawo nemumwe but ndinotoona ava vatobatanawo vari tuzvo ndondishamisa kuti ko pane chandatadza here imumwe wangu ndinotoda kutobatana naye asi ndinoona kuti baba vane kamwe kagurwa kavanoita sei kavanoita pakati pangu nauyu uyu semudiki
zvaanenge audzwa nemukuru ndizvo zvaanoita sei zvaiitika futi pakutanga uyu wenhaka uyu wenhaka uyu anga ari mudiki futi zvaiitika izvozvo zvoti ndokunga taingowirana 2 days paibva paita mamwe masho paibva paita mamwe mashoko imwe nyaya unoigadzirisa ndimwe yatisingagoni kagonola chipari unori mafodya iro mumwe musi anokuva mumwe musi anokuva ndokuti ubudire vanhu vagona vape majuti ekubika amaini ava anobika akabika kusina bika maningi mudya pamwe chete mudya pamwe chete hapana kupakura mupete mudya pamwe chete unoda kutaurira three vakadzi pamusoro webaba ndipindure pakafanana naipapo ndiri kuzama kudaparanidza vakadzi vamwani ndichipinda mumba muno mukuru wacho ndokona kutozorora kumafoni kutopiwa nohope nyaya ndinge chiitika nomba imwe ndeyamaini ishanje anokudaura zvakaro handinega tiri kutaura sepakudaro vakadzi vangu vakadzi vese vaviri uyo mudzi ati amaini achabika nhasi kauti svondo rino amaini ndakubikira vanhu vari kumunda vakushanda kumunda svondo rinoya amai guru ndimuchabikira chii amai guru anondipindura kuti aundudze zvandisi pachipari amusi pachipari ipo pana amainini kuda kuti nditaura kuti kwamuri district kutanga vari tuka pakatagoendeka nayoendeka nyaya homba isiyamba ava pekutanga vataura kare avadzaiva kuti iwe wari mazuva akawandosaaaa ndiokuusha yamunani iwo hauregeri kupinda nemukadzi nechikonzero chokuti handisikubikiwa zvakanaka kumunda kudiwa kusungwa chichi pinda mumba mukadzi wako mumba yemukadzi vataura pane mhosva yavo pane mhosva yangu mhosva shuwa iri pamabhaizikuzvakaro mhosva iye manje kana ndakakuroora uno mumwe munhu wawaendana naye handidii kana tiri panguva yemukati usandikombere munhu wakamugana naye Nakunyepa. Maiwa manyepa. Manyepo. Kungotsvaga mhosva pasina mhosva. Kungotsvaga mhosva pasina. Oda mukati. Tinodai pai fambire ati iwe kagona uri kuona ndiri wangu mudiki ende waita musekuru yana Yes. amaini maita zvakanaka kuti makasvika mushoro wakamira saizvo zvitizvo ndobva masvika wenyu pane zvakuru kuona here zvamunokanganisirwa nokumuviri mukugara pamunda naakagona Ita pamusoro. Pamusoro. Ya inini pandinozoti mabi yangu yanotikanganisira ndini. Mukuona yasvika ndane 2 years. Sigara ndapinda mugukuri. Kana pa 2 years dzatagara dzizanditi. Zvinorara chitwa nditi. Pandiri kuzoti mabi yangu ari kundikanganisira nditi. Kana yangu yekushanda ino. Tikushota. Pakushota pepe kuti tichizowanikwa kuti mumwe ndiye angashanda mumwe angazvidai. Ipapo ndo vanhu kuchema navo. Tukushota panguva yekushanda vanhu vanotanga nyaya dzavo dzakatanga nditi kumunda tatase tashota tinozotanga kukwana kana takunoita se takunokura ndobatozotanga kuti kuita se kukwana ndofunga vanhu vavanotanga kuyanana saka ini ndopandorione dambudziko rangu kuna baba wavo apa yakushotera kushota kwekuti kana tatanga basa remumunda handiti tinogona kuritanga tese handiti kuritanga tese sekuti kunori mafodhi kunori machibage handiti segore rakapera kuti tizoya kudare pepai takadzika tese fodhi takachera makomba tikabva kusitbed handiti takachera makomba tichidzika fodhi kwanga mabva kwairova ziva rakanyanya riri tikabva tadzika fodhi kabva tapedza fodhi yakabva yafa takuchiita supply takuchera makomba tichwedzera mvura ameguru nafunga ameguru neava vabva tanga tese kunetsana handiti ameguru ndobva kudabhoya kunokuchiwesha ndikotasara patashanda pese apa nditi
ameguru panga pasipo apa ameguru akazi anofunga tato pechi4 kuchikora chi4 handiti papatorwa pakadzoka ameguru handiti pakapapatorwa vanova atezvara vedu baba vea nasaura vari kutaura vari kungonza kupinda mukati veva varipo nabanguru mukoma wea handiti kuti pagadziriswe kozi ndaiti basa tashanda kare ameguru vachingorega kupinda pai mumuti zvikanzana natezvara vangu nanabanguru azviite sei hazvisirizvo ngeti kuyananisei mugone kushanda pachi pamwe chete ndokubva ndofunga vakabwayananisa kufunga ndakaramba ndakaoma musoro kuti ameguru vasapinde pai munhu atingeta sei tingopedzisa zvikanzana nababa hazvisirizvo imi michishanda iyo imimi mamichitire kuti vakapinda munhu murikuitira here kuti vanozogona kuwana chataitira chamaitira kuti vasapinde munhu wasapinde munhu patabva ndokurefu ndikureva chamukuitira kuti vasapinde chandaitira vadzoka manje imimi hamishanda kuti vapinde munhu muri kuitira kuti vakapinda munhu vanozowana sheya ehe ndobva ukachinzana nababa hazvisirizvo unofanira kushanda mesa nditi iwe wanyange ukaramba kuti ava vasapinde mumundi kudya vagara vachangoita sei vachaja handiti ndokubva ndaiti ndiri kuzviziva kudya vagara vanoita sei vanodya achagara achingowasapota ndeava asi zvinoita sei zvinosiyana zvana baba hazvisirizvo pindei mumundi asi muchaona mapeya akaita sei akasiyana handiti ndofunga vakabva vataura tese tirimo kana nchivanyepera vanobhwadara kuti shiwa menini muri kunyepa zvikanzi shiwa mapeya chavanhu akaita sei akasiyana vatakontinya tichiwirirana gore ndokubvara peya mapeya baiti vataya mapeya akafanana vanangozvinyarara ndauzvobvunza nditi taona mapeya afanana vatanyarara ratanga futi rinoona handiti nguva iye kupinda munda futi yaita se yatanga nditi madhirama aye futi yaita se atanga payatanga madhirama aye mumwe achapinda pai mumunda vari kushanda ndevamwe saka ini ndichigara nemurume uyu ndingoona kuti zvikangofanana futi kuti ini ndinokungoshanda mumwe ndokungoita se vamwe ndokungodya zvikungodzoka futi saka ini no murume wacho andikuti anotikanganisira ndichocho chekuti hasi kuzogona kuvagadzirisa kakuti kana tikadai tidai nekudai okay aiwa kutaura nyaya yenyu ndeyekuti kutaura kuti haazogona kusheya idhiki kuti mashanda ava havasi kushanda ko imipe ungotadza kushanda umu ari kunyepa aingaundotaurawo zvandiri kutaura changamiri gore rinori ungatatangaaomira kutaura iyo tidakuimira ko amainini vane 3 months baba vachiwandira kwenyu chii kupaona sei nandizive zvavanenge vanatadza ndofunga yava ndaitomboka kuzoti mboendai makatomboona kana ndichivanyepera vanotaura kuti vanyepera asi vachiramba kuti handisi kuti imimi ipapo mukutozoona kuti vari kutadza ti panguva nenchizviona kozi kuona munhu wakutotaura kozi dai asina basa nazvo handiti nasingakwanisa kubudisa murume kuti naime kumuzvitire kana kuti muzodai vasingandidai saka maiti kuti dai maenda magarisa kuti uya kuno chete hati ndiri ndozvamutaura kuchikafu chakakaguna usidai pachikafu varikuwa pachikafu pachikafu vari kupika kakuna uri kutadza panhu padikidiki inyaya yekuti wo kutaura kuti unozorara kuma 3-4 ndopanozoya hope uchipokoterwa namai atotaura kuimimi kumbosungawo murume wenyu ari kunyepa kokumashure kwesoko taigara sei ava vasati vapa kana kubikirana changamire ndaibika kakuna ari kutaura iye kuti kana mauya kumba ivi kana auya kumba kwenyu murume auya akakutadzirai ane zvaakatadza munodii kumboona nguva yekumbozvisiya zvisizvi semunhu auya upa pamusoro yechangamire munodii kumboona changamire murume ari kunyepa nokuti sizini ino yekurima kwatikaita vakanetsana nemukadzi uyu vakatosvikira paupwanyirana mapleti vakapwanyirana mapoto uyo akatobuda tichiita basa pamba zuva richipisa akaita 1.5 month asipo pamba sizini ino yekutaura kwatiri kuita kutanga kwayo aro vakanetsana inangwa ndinoziva zvavakanetsana ndakasara ndikashishana nebasa zuva richipisa ndokungamaiza kuti muna October kwaipisa tichiita mukoro wari uyoyo uyu ndokunga tikangoita ne-January kumwe kwese kundakazosara ndakuita nevashandi ndichibikira vashandi zvekuti uya anga asipo akaita 1.5 month asipo haugone here kuti pamunda iwe kuti mumwe pakwako mumwe kwako yes
vashanda muda hwani wakadzi vavese vanenge vachinetsa Be a manager. Sorry, mama. Aiwa propindu. Izvozvo manje kuti ndikwanise kuzviita kuti iwe munhu wako iwe munhu wako panyama yangu ini navakadzi handizvikwanisi. panoita sei pakadaro chapanonetsera ndepekuti komumwe kunogona kuwana chinobuda komumwe hakudi chi nenyaya yekuti pamashandiro achamaneja zviviri zvotiri pakumaneja kwangu inini komumwe kunogona kunge ndichiti ndakatsvaga vanhu kana kuti 10 vanoda kubikira vanoda chikafu mumwe munhu hawanike panguva wakambozviite handina kupandambozviedza chandaizama pesa pakapa ndofunga kwese kumashure kumamusina ndije ndichidayira nyaya dzizhinji dzaya dziri dzokunetsana kwechi wakadzi nhasi ndazouya inini ndofunga nyaya iri kubuda penyaya yehombe haisi yangu makaitarisa nyaya dzavavira vakadzi vaviri vanhoro kundinetsa kuchengeta ndandinetsekuchengeta vakadzi vaviri vanhoro kundinetsa kuchengeta vanokusirwa vakarara nonzara vari papapano voisoro ndikaguma nhasarara nonzara vanotsvaka chikafu kagona kuti vakadzi vaviri vanhu anonesekana kuvachengeta kutoti kunetsekana iwo ndovarikutonetsa kuvachengeta saka iwewo kundikana because ava vari kuti kumba mawasokupinda ndiwe kuti wakanganisira uda kuti waponenei right yokusazopindana mumba yatanga maimaji chakazopa kuti tisapindirane mumba nei panenge nyaya yanga tisataura mama kuti ndipinde mumba mamukadzi uyu ndakuzai kunorana 4 nyaya inenge ichiitika ipapo ndekutukadzana komumwe mukadzi haisi nyaya yangu ini handirevi 1 2 kuti mukadzi uyu ndimukondrowe ndimuudze zvandinoda inini achindidayira semurume wake kuti apa mama wangu atadzira zvakati kana kuti ndinozotadzira zvakati panguva yandiri kumuudza haadayiri nyaya iyoyo ndinozoedza ndakuudzwa natsano panga chinga chikafu chinogona kupera mumba handisindobika inini handindozoinga ndakuudzwa natsano kwarani murume uyu kana makazvitarisa munhu here anotaurisa ndakazvitarisa inini hangu pachangu singakombe munhu anditi akabvuna munhu nomwawo panenge pachigona mwana munhu timupembedze panenge achitadza ndatsitswe nemhozva yake kabvuna munhu anomwawo wawani anditi akanwawo wana ngoitura nemunhu akanwawo wakari kusvika mumba achipinda pachitase achirara kutaura chaiko chake kuti kunzi akabvuna vari kutaura nditi kutaura voisi ravo ragara riri padenga ukashiya kuchijera unogona kuti ndiri kuita se ndiri kutukaniwa asi wajera munhu wake unotozoona kuti munhu ari kuita se panguva yebasa sho havana kuseka nemunhu but havana nguva yekuti uri kushaudha munhu kana dzatoo nyaya itsotso inzi kutsvagwa kuti zvazodai matodeda nandimi asi neni chivapupurira zvangu pachangu usiri kuvasaidira kana kuita sei ozi zvinoitirwa ava zvichaitirwa inyini mangwana akaguna avataura saka imimi kana makatarisa kunoona zvenyu kuti akaguna zvavari kuitira amai kuri hazvina kunaka nokuzviona ndiri nanditi hazvina kunaka kana zvakanaka handisati ndane judgment aiwa because handizei nyaya dzachinokuti dzavanenetsana dzakamira sei kana kuti zvakamira sei aiwa tinoona nemaecheni kumberi pese kamwe pamwe chete poriseni apa mataura makati havasi kuenda kumbawo makatombovataurira kuti chauri kuita izvo kuti chii ati Anofanana kuona kuti vari kutadza ndingobvunza wamai murume kana makamuona munhu anotaurisa sei chiri kuitika ndechekuti muchimuona kutaura vanotaura vanotaura chokwadi saka kureva kuti kutaurisa kunonyanya kwamwoyo ndozvazviri kureva noti mumba mangu ukuku ndofunga vari kuitirwa zvakanaka notiwo vachiri vechidiki ininiwo ndati kureiwo handiti vanenge vako ndijajioni nechi izvozvi vandikazvitakura izvozvi vakandiudza imwe rafu yekuti zvoni nguva yese wanga uri kupi wakuda kundiudza izvozvi kutakura wanaiwane wakundipa maproblems ende vari kutotaura kuti havasi kutombofarira mimba yangu ndochimwe chinhu 1 chandaona ende kubvira pandadhei randataura kuti ndine mimba ndodhei ravaregedza kupinda mukati memba yangu yemukati ndopandazonzwa musana mumwe musi ndikatoita zvondotumira baba mukuru ava vachindiperekedza trim road vakati ona wakuti pamaproblems nenyaya yezvaurizvi Alright.
rendi vabvunza ndofunga adjustment ndikusanganisira taura nyaya yekuti kudakuwa kuchena nditi muna budirwa pachena akabvunza ndofunga tavabvunzwa akanzi izvoni chini mukadzi wako uri kumuda here akati hongo mukadzi wamuda kumuda kuda paari kuita pachena kuti ari kukudai saka imweni unekudini zvataura izvo zvakasikutanga kutaura kuvanhu vese anenge achingoti ndinomuda asi mupahasi kupinda kuti ipapa pachadaira nhasi anditi kuti ichokwadi hongu ndinomuda tadzokerawo anogona kungonoita zvimwe chete saka isusu yaya tikutaura tekutikaku wabva mudare rimwe waenda kumba kwako here unokwanisa kupinda kumba kwaamai wangu mama kupinda vandazoita muno mudare chida kutoti sokutaura kwandetwa ndakagara kumbani kunzi iwewe nyaya dzako dzaunotara ndidziteerere pamwe handina chiremera kana kushamira kana kushanya dzinoperera kwamambo zvatasvika kwamambo kuno kumambo ndakutokumbirawo imimi kuti mukwanise kutondiudzira mukadzi wangu kuti murume anokuda gona kumuchengeta unonzira dzakadai dzakadai nokuti kana tasvika kumba kwekwe akwanisa kunditeerera kuti nyaya inoperera kwanyachuku sokuya kwadaita sandikuona ndechekuti vana vari kuita mahumbwe ndavanokuita chinonzi chipari havasi kuchiziva chipari chinoda kushinga nokuti pane chokwadi panenge pasina chokwadi nokuti mumwe nemumwe pamadzimai anenge achirwira kuti vakaguna vataura chokwadi vakatiwo vakadzi ava vanondinetsa akabuda pachena kuti haagone kunge achizovagadzirisa ndiri kutadza kuziva naye vakaguna sei makada vamadzimai vaviri imi musingakwanise kumaneja imba yenyu yevakadzi vaviri pamusoro imama vakadzi vaviri ndinovara kana vatatu nechikonzero chokuti vakadzi ava ndinogona kuvachengeta ndirimi ndichitonga pamba pano pakazoita mumwe anotonga inini akadarikira masimba yangu yanodzika chinoitika munoziva kuti chakafundisa dzimba matenda kana maziva chinonzi chakafundisa dzimba matenda zvinoda kushinga pakati penyinini muri 3 hapadi munhu anoti ini ndini baba ini ndina amai panoda kuti level yekumagariro yepamba ive iri level yemagariro epamba munoziva kudaro hapadi kana maoda kugara pachipani hapadi anozviti ini ndine mai ndine mukadzi mukuru inini ndinoda kuita mukadzi mukuru inini sababa handifanira kudheererwa asi baba munoziva here kuti munofanira kubhalansisa pamadzimai vari 2 maya zvakanaka chimbovabvunzai ndikubvunza inini kuti munozviziva here kuti pamadzimai maviri munofanira kunge muchibhalansisa pamadzimai maviri ndinotobhalansisa mukubhalansisa kamukutaura imani nepangu inini pandinoda vakadzi wangu ayanane musi kundipindura ndikungoda anza kuti munozviziva here kuti pamadzimai maviri munofanira kana vatatu munofanira kunge muchibhalansisa chinonzi kubhalansisa machiziva kupinda mumba moyo nhasi mangwana tumba moyo tinoziva here kuti kana mudzimai pavakadzi vatatu 1 wacho makapesana naye asi zuva rokuti makupinda mumba imomo wiki iyoyo munofanira kupedza murimo nometa muchikadzirana munozviziva ipapo mwoyo unogona kuita mupfupi mambo sokutaura kwamunoita kokuti dzimweni dzenguva munhu unongosingade zvekutaura asi pana pari kubuda kuti mumwe anoti anotaura mumwe anoti ataura inyaya yekuti mwoyo unogona kuita mupfupi unozarikwa murangariro unozovapo mani kuti saka ine kutadzira here stereki vakadzi kuda anza kuti munozviziva here kuti pamadzimai matatu kana iri wiki yokupinda mumba mumwe mudzimai nyange muchinetsana zvakadii munofanira kuedza wiki iyoyo muri mumba imomo ko kana makuzoonekwa
makuenda kune mwimba nomuzve kuti mukunetsana munenge magadzirisa iko panenge pasina kugadzirisa asi kungoda ansa ehe panenge pasina kugadzirisa kana ndada kuti muchitaura nezvekupindura panenge matiti panenge pasina kugadzirisa kana patadza kugadziriswa watinoti akundikana ndiani anokundikana ndini atadza kugadzirisa pamusoro saka kana watadza kugadzirisa uchiri kukwanisa here chipari right panenge ndakamirira paya mamwenenichikwasa panguva panenge ndakazomirira paya ndopauburitsa muromo wokupedzera wekuti tizopedzera nekuti nyaya irikwanisa kuwirirana inosvika pakati tasvika pakati kwekwe ndokwanisa kuchikumbira makurukota kuti ndipo decision yekuti iwe kana waendawo kumbokaino murumo svika ugara zvakanaka ndomauda kuti ipere ini ndine muromo wanga usikuda kuti ipere nepauna nawe yatiri kuda akagona nawe yatiri kuda ndekuti zvinhu zviri mumwoyo mako iwewe uri kunzwa here kakuti zvinhu zviri mumwoyo mako iwewe tinenge tisingazvizivi iwo unogona kubvuma pano kati mangwana chiri chinosarisa pamai chinotiratidza isusu kuti iwewe mangwana kana kuti nhasi uri kuendawo kumba kwaamaya chii chinogona kukuratidza ndechekuti imi munofona namba dzake kana kuti anofona namba dzake anofonera kuna nhasi varimo nokuti imi mataura kuti iwe kana waenda kumba svika ugona kugara nomurume zvakanaka baida kuti tisvike kwatiri nhasi handiti imi munofanira kutaura nawe iripo ndeyekuti murume wenyu ndiye murume wamakati atitapo zvazvakutoda kwamuri imi moyo wenyu ndautoreka kana achinge auya mumba anotaurisa akatapa here zvokuti mumata anotaura akatapa asina kudhakwa akadhakwa anorara mafanano zvishu unototi dai auya akatapa zvake mazai zvinotonakidza saka right kakuna akauya mumba akadhakwa anorara haakunetse asi kana asina ndopaanotaurisa imamugonowo here kumbo munyararira mugozoona kuti kana makamunyarira muchimuita munoziva kuti munhu akaramba achitaurisa anopedzisira akuzoona ike kuti imimi nokuti imimiwo futi munogonawo iye zvinezvi ndakamubvunza kuti pamadzimai ako ese ari maviri ndiani anotaurisa pana anotaurisa here kakuru vese vanotaurisa saka itiri kuti right ndiye murume wamunaye kana adhakwa anouya mumba orara kana asina kudhakwa imimiwo nhau ngadzite shuwa murume afarire mumba make mapanzwa murume afarire mumba make ndopati kutaura titi kuti nhau dzanofanira kuita dzirai nhau dzomumba makataura dzimwe nhau so murume anobhodha azviniziva kana munhu auya mumba menyu ainga imini saka dzimwe nhau dzese idzi imbodzikande ndizveramo ndozvatakukumbirisa kuti imimi munogara zvakanaka nomurume anokudai sekutaura kwaaita imimi mataura kuti murume wenyu ende inini kana ndakatarisa hapana nyaya nyaya dai ipapa tichiona naamaininiya amainini uyu munin'ina uyu munin'ina wenyu unogarisana fambidzanai svikira nai mudzimba ndipo moto ita zvakati ndo nhau dzatinoda ini mudzimba ndinoda kusvika but pane nayo yekukomera nawo kuti ini ndinozomaya mushonga kuti mumwe wangu asimuka aende ndinosvika seiwo mukati memusha iwowo inini ndichinzi ndinomaya mushonga kuti aende aiwa zvinoitika vanhu ndokutadzira amaini kana mugere pamwe chete so murume weiwani imamugona munoziva nyaya dzokutsvagirana zvekupomana urori dzakaipasitera munoziva naudzo dzatopera changamira ndidzo nhau dziri kunetsa dzoti ndinenge ndichitopumwa izvo pamusa uya kuita murumani pane zvimwe zvinenge zvichitoburuka zvitonzi wakaenda ikokwe uri kutonoisirwa kana kuti uri unodyiswa saka inopera sei nyaya iyoyo noti nyaya iyoyo ndo chipari chachoka baba imbotaura imi mavita mbotaura
dambudziko ravaita riri panzvimbo yemashedzi yekuti vatadza kuveranisa madzimai avo esarimari ekuvapa mutemo unoita kuti vave vane chisungo chimwe chete mumamavo 1 2 vari kurima munda mumwe chete vokohwazve nemwa zvounganidzwa panzvimbo 1 ava vakafa vapachanzi pari kuti vadura rinobva pari ndisi pamwe kudai chishona chinosiyana muri right ndobva ipapo vakaguna kuti vabhalansise zvadirehwa kuti vanofanira kubhalansisa ende ndozvavanofanira kuita ivo vanofanira kuva nemunda wavo 1 unovamirira sababa unoshandwa nevashandi vavo vakaira unoshedzerwawo kamusi mumwe chete koita kutizvo avo vakadzi ava vaita minda yavo nekuti uyo anokohwa zvikohwa zvirimwa zvake uyo kohwa zvirimwa zvake vachiisa mumatura avo kana vachienda vanotengesa vaenda vanotengesa zvinomanijwa nani navakaguna voita munda wavo usingamanijwe nevese ava asi vachishanda mumunda vanenge vapedza dambudziko ravaita hatiti maona nawo ndoiye atambotaura takati uyo akaita pake uyo akaita pake kuvakadzi hazvina kutaura ndizvo zvino angaguna vapindura vachitivo takaita izvozvo mumwe anozopa nenzara nokuti mumwe anoti ndini ndakashanda zvatiri kureyera ndezvokuti zunde rababa ndo rinoponesa vakope kunenge kwapinda nzara azizvi zunde rababa ndo rinoponesa kuti just try it mogoni wozotibata kuti mambo idea makati painenge kushanda because munhu akaita pake mumwe munhu aoita pake hatiti maona then munhu anoita shungu yekushanda achidza kuti ti apa ndepamwe because tambozwa mashoko ataurwa naamai nini ekuti amai gurupu angoa ndakati ngavasasauya hatiti mazona because kusauya kwavo kuyo kuna kuti shere yakuzidza but still kaguna wakazokopa iko share umwe asina kushanda saka amainini zvakavagumburawo futi so you find kuti ipapapa panoda kuti uyo akaita pake uyo oita pake muri pamwe chete nokuti even hama dzouyu dzakauya handi ndikuratidzai tudzungu twangu handi ndikuratidzai patakarima tubage twangu hama ndinoendawo kumunda uyowo hama dzake dzakauya wanokutaurawo apa asi vari vanhu vako ivi ndionoisisa kuti nhasi apa muri kuenda kunoshanda hakusi kushanda nhasi tiri kushanda ende you find kuti uyo kana kuriko kuri kushandwa chikafu chinongobikwa vese zunde rako ndohombe ndizvo zunde rako yehombe ndo munoponera vakawanda imomo saka tiri kupa idea yekuti just try it nokuti tiri kuona inini kuti imwe nyaya inogona kuuka padzina yako tiri kuitaura zvinhu zvatiri kunge tiri kuona saka unofanira kuti uzvigadzirisa but chatiri kukumbirisa ndechekuti tinokumbirisa isusu kuti muve munonogara zvakanaka baba tibatsirei pamusoro wechangamiri nemakorokota ini mistake ndikubata muwedu nokuti ini barista ndakamboreita barika harisi kuita favor 1 barika rinoda uve pakati nguva dzose pakati ungabvoko wakadhawa zviitise ungosvika pachivanze kurara unoona anokuda anokusimudza ipapo achikutongera okuyoye saka munhu wedu uyu ngaasalinde nevava nokuti nditiri kubata point ye3 months asingasvike ipapo pano pakaoma chaizvo anofanira kugadzirisa munhu wake nokuti ndiye akada vanhu ava vari kuhwira kwavo uyo ari kuhwira kwake saka ivava vese madzimai aya vanotarisa iye asaremese ngoma kana ane vanhu asaremese ngoma haikona kukwanisa mapedza baba haufanire kureva kuvo mudzimai umwe ndoti nyahombe
usaite nguva yokuti ureve mumwe mudzimai kana kuti wakadaro so you think kuti unowana mafavors akawanda imo zvino hazvisirizvo ive nenguva chete yekuti haukwanisi kutaura nezvemumwe nokuti iye zvinezvi wakaona vakadzi vachipfumana uroyi ndiwe ndiwo tokodzeresa zvakadai handizvide pano vakuru vaimira padandare madzimai kitchen vaituma pana achiti zvakadaro ati asekuru vangu inini ka vainorova mukadzi mukuru kana watadzirwa nokudi imagine kuti aroverwe ndionozviziva atirovesa pano vese vanonodinayevo ukuti kwachisaiwa uzoti havanzarwe hauzoti havanzarwe chitaza unoti kwazisa iwe yanga dziri pfungwa dzauti kubatanidza vakadzi atiti iwe zauti ndakangotadzira munhu ndorohwa nevamwavo atiosona pamataura apa pakanani pokuti unogona kuenda kumukuru womba mutengo kuti iye uda mudiki waudza mudiki kuti zvakationa panje ndiutiyo ndokata pasvika pake wakuziva zvandinoda inini ukanwapinda uda munhu udze zvinodazi pachipari mangwanikamuudze kuti aiwa iwo hauka chinoitika ndechekuti hapana waunoramwira mukadzi wako hapana unoramwira mukadzi vanhu havakaika iwoti iwo ndowakanovatora vachiuya hapana apa unoramwira kana kuti izvozvi zvikusapita kwakutamba kuramwira hapana ndevako hauna kwauri kumboenda navo ndevako saka iwewe siya zvese izvo toda kuti uedze unogarisa zvakanaka nemadzimai pamusoro pamwe pakadaro kutaura handisina zvamuziitaura mwanhu kumakumedzi kumashure uku vakadzi vakambotinetsa nevari tu ini ndivanamira sababa iwe mudiki vanhu avaiguru iwe amaiguru vanhu avaidinavo saka imi kana musingateereri zvandokutaura imi munauza kuti handive vari mukati mekunetsana uyu ndiye mukuru uyu ndiye mudiki handizive kuti akatanga papa mukuru here ukanda chibagera kuno mudiki handizive kuti mudiki ndakatanga chibagera kunani kutanganisa pangu ini ndifunga ndakatora shangu ndakati mese muri vakadza mudiki ndakakuva kuti muye pake muye pari kukuroora pfuma inodiwa kwabereki inobva pandiri asi haibve nenzira dzakafanana nedzidzi kuti mutanga kukaingana mundudza nzira dzemaroriwo here atizvara kana chipira ndararukira ine akurwa imese ndakavarova vesa nyaya yakandipandukira mama yakandipandukira nyaya iyo kuno mukuru hapana chinhu chinoshanda kurova hakubatsiri kumira pakati utakanisi iwoga dzidza manje kuti uyana nezimu yako ati hatidi kubata shamhu kurova nyaya ipo ndeyekuti ida pakati ubate so ati tanganidza madzimai ndevako iwo gara sei muchidaro mirai hatidi zvinhu zvavo ava maenda ambuya amai nhau iripo iri panapa imi ndimana ate zvakadai nhau dzati kutaura panapa hadzigone kuti mudzidai yes mazvizwa hadzigone kuti mudzidai nokuti apa hapana nyaya dziri kutsvaga ini ndeuyu mwana wenyu musikana uyu ari kutaura kuti ada kudirwa pachena nemurume wake kuti haasi kukwanisa kupinda pamba ndokwake haasi kukwanisa aiwa zvatinoita ndezvekudai pane panorema amai hatiti kuti mutaure mazwi kumukwasha hatiti hatiwanzi kudai zvinokubatai kunenge kune mazwi ekuda kuyananisa asi hazvikwanisike kumukwasha saka murikuona sidare makaona vedare vatinenge tichibatsireya aiwa vanotibatsira kwete inini chatiri kudai sikuda kuti imba irambe yakamira hati matareda asi ekuparadza dzimwe saka tokukumbirisa amai mazwi atiri kutaura ndekuti munogarisana zvakanaka nemunhu imboedzai zvatiri kutaura ita munhu pfungwa dzake dzichagadzirika pamberi azvo zvokuti pane pauda kutaura ndokungada kutaura zvekupedzisira kuti ndifunga pane mudziyo wepamba ndi mudziyo uyu unofamba
sekufamba kwaunoita ndofunga mumwe musi mwangu akati tatabuda nemurume kuenda kuriyamuro asi ndiri kudzokera next week avo vachitondiudzawo zvakanaka nditi ndobva ndati inini pane zvandoda unotsvagochi kana makudzokera ndobva ndakutoudzawo murume kuti ndanzwa zvangu namai kuti muchadzokera sezvo makamboita sei makamboenda ndakuchikumbira kuti pamuri kudzokera ini pane zvandoda kunotsvagawo zvamusingakwanise kuita sei kutsvaga zvandinokwanisa inini ndofunga murume akanonokerwa nekuchenda akakwidza akanodza amai inini kuti urunzwe here zvavari kutaura kuti vada kubuda nemota pese apa vaitadza neikutaura ndofunga amai inini vakauya vakandibvunza ndikati izvozvo hazvipo hamufanirwa kundibvunza imi asi murume ndiye angatifanirwa kuita sei saka muruna kuti mudziyo uri pano inini handichafanirwa kuushandisa here ndofunga nyaya iyoyo ndo imwe nyaya iri kunetsa pamusha mapedza inyaya yekuti pane motikari vakushaka motikari inoda kufamba namai imi munofanira kunge muri pasaido iwewe ndoba unotadza kaguna izwa amai guru mudzimai wako mukuru ngaagare pasaido mudhaivha wemotikari muchienda kuruyamuro atiti kana wade kuti tiri kuenda kuruyamuro pano madzimai ako pese kuyaitenda atiri mazve adei iwe ndokutadza iwe vanogara vakamboda kazhinji kacho kuti nini ndakadawo kuti ndichibuda nditi nyaya inodzoka inonoudzwa amai inini kuti ari kundiudza kuti ada kubuda ndonda kugadziswa muroora chokwadi andinoti ipapo amainini imimika zivai kuti mangwana uyu munhu imimi nimzwana naye ndiye anogona kuzoinai tirikuda kuti imimi muwirirane kana munhu kuenda kuruyamuro chamunogoti mukupinda motikari mese muri kuenda kana ava angagoni kuenda everyday uyo angagoni kuenda pamwe avari kuenda asi kana mune zvakutoda mese kunotsvakawo mokuida munoenda kuruyamuro kwacho zvakaimbaira funga pane nyaya dzakawanda dzikubata dzikutaura funga mumbondinzwa ndichidaira kana kuita sei kutaura nachinonzi chokwadi chikanaka ina handifariri kudai pane mhosva yangu ndinodaira inini nyapataura nyaya yeuroyi yataurwa vakadzi vanokumhana uroyi kana kuita sei handiti totanga kutoti ndingafuti mupi muno nyaya yekuriyamura shiri kunzi ndikaenda kuriyamura nditi handisi kutoiziva asi amai guru kana vachida mota yavo mota inogara kumba kumusoro setichiti mota inogara kumba kumusoro kwandinogara inini akaguna nguva zhinji avasiro vanenge vane mota kumba kune mwana mukomana akura achienda kuchikoro ndianowanzofamba nemota nguva zhinji ngubata mapoinzi andiutaura saka ndianogara nemota kumusoro haasi kuti ari kuda mota ari kuda kubuda arikuda kuenda kwada kuita atoda basa nepapurasi nemota nditi odzika ukonotora mota achidai akabva angoonoti zvinhu zviri izi ndo zvandikaonawo mafungiro angu inini kuti angogara mota ingogara kudhize kwanoita sei kwaanogara zvavari kutaura kuti hanzi mota kana yoda kubuda kana nyaya chinori kudzadzi ndikataura navo ava vakaziya kwandiri vakandibvunza kuishaya paplasi mabi angu kuti achinonzi chokwadi kuti achinonzi chokwadi checho chakasidzwa nenyasha kana tikanzi vamwe vatinombotongwa nyaya tinavo vari apa kuti titi anotaura chokwadi chiri straight avataure chokwadi chiri straight ende musha wedu ucharamba uri wekutenderera kuti anoidze kafana neiwe ngavadzidze kutaura chokwadi munhu okonwa nemhosva yako kwete kutaura munhu chimwedzere kana chida moto cheipapo padhenvava nditi mota inga ingoende nopaka papapapo kwete kutaura kuti hanzi ndinobuda nemota kana kuita sei aiwa inini izvo zvinhu zvihamba imwe nyaya ayo chinhu chataurwa kuti tibwike tataurwa kuti tibwike imi mazizivawo kuti vanoitawo kagodo kokuti vada kukwiriwa motikari vachienda kushoping zvinhu izvo zvinogadziswa nakaguna hapana munhu anogadzisa nyaya dzese kunze kwaiye kaguna toda kuti uve feya pamadzimai avo mira toda kuti uve feya pamadzimai ndizvo here aiwa hazvichashanda iya yekuti hakusi kuti zviri zvirilaiti zvokuti pamusoro imamo kana ndakarora vakadzi havadei kumba kwaakadzi ndakarora nyashakadzi handii kumba kwakamukore ndakarora ri ndakamukore vakadzi vangu kana ndifamba navo mota iye inogara matatu mberi handii iwewe nyashakadzi ukazotorawo munin'ina wako woti ndiye gawe yagara padhuze nevavo mota ndeyamudai handii imi makadzi vangu ndimota tigara tese apa kana tichinyiyanda setiratatu apa wodzinga mumwe kuti ipapo iwe munin'ina wangu kana kuti muzukuru wako yogara apa uda kuti ndimute kukadze famnyaaaanapededzei uda kuti ndimite sei ndo nyaya yakanetsa one day ndakaenda ndatenda navo unovaratidza vabereki vangu baba kunamai vako vakafa
ndokadasiya musara pavana musakaona ndowadeti nanowakadza kukawesa vari tu kunowaratidza izvozvo ava ndokwatora muzukuru wavo muzukuru wavo ndeyakuti agari padhuze nena paro kana padhuze nena uyu nzera mashure vakadzi vangu vese vakadzi vangu itu muzukuru wako ari murume wake tandotaura naye oratikana nawe iripo ndeyekuti ataurawo zvaataura but ndiye munhu anogadzisa kana tasvimira imi muno muzukuru wenyu here anomuwanika kana muzukuru wangu akauya ndopandeza mirai isu zvatiri kureva muzukuru wenyu kana akati auye kana zvakanzi adii anogara kumashure kwenyu munhu anogara mazuva acho vanga vasingatoda kuti ndigare paside down nokuti vanga vasingapinde pfumba mangu tichitobva ikoko takatozokura saka imimi ndokutanga kwakaita kupinda ava mumba mangu ava vanga vasingatomboda kuti inini kuti vanga vasingatoda kuti ndigare padhuze navo noti ini ndichizosendera muzukuru wangu noti taida kupinda 3-4 wanga uri usiku tichirobva kudhakweni taikwana 3-4 kumberi ava ndobva ndati muzukuru wangu ndiye akangojambira ndinotombomuti pindai ndopakabva kuti indoka ndatiregai ndichiita sei ndichitoenda chida kuona kuti akaguna vachanditi kudii nokuti vanga vasingatombondibvumidza kugara pasaidi pavo muruzoti vakadedza ava right ndokunga nyaya yaita ipedze yes